guys, ndadzoka zvakare nepart 2 yevidhiyo yandakatanga kuita part 1 yekuvaka kwandakaita ndichiratidza vamwe vanhu kuti zvinhu zvinogoneka, hapana chinoramba. Saka pane imwe comment yandiri kufunzwa zvichinzi ko stand makaiwana sei. Regai nditaure ndichiti guys, inini sokutaura kwandakaita ndichiti ndiri mufanana nemakore 25. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakanyora form 4 2013. Ndatisiri good kuchikoro, ndatisiri wise muclass guys. Ndaitovawo guys. Saka ndapedza kunyora form 4 2013. Chinhu chandangofungawo ini pachezvangu chandangofungawo mupfungwa dzangu, ndangofunga kutsvaka basa. Then ndakufunga kutsvaka basa, maresults akazotouya late. Ndakutoshanda. Saka ndakaitawo umwe munhu akandiadvise wachiti angondito iwe mufana kana wadi pabasa pandaishanda ipapa, kana ukaita mari yakawanda unoda kuzodii nayo mari iyoyo. Saka ndakati ndoda kutenga mota. Saka yakabva nditi asiyana nezvekutenga mota. Chandingatokudza ndechekuti tora license, then mari wotsvaka stand, wovaka. Saka kumba kwandinogara kumusha kwedu ndakaita zvekuvakira kumusha, ndakabva ndatsvakawo stand kwakuiwana. Saka ndaikobhadhara padiki. Ndikabata kamari ndikashanda, ndounganidza mari. Ndaunganidza mari, then ndondobvisa. Ndoshanda, ndounganidza kamari. Ndaunganidza kamari, ndondobvisa. Guys, mari inoda kuchengeta. Mari haifi yakakwana. Kuna mari kuti unoichengeta sei? Inini machengetero andinoita mari, ndiri mukomana, 1 handina mukadzi, 2 handina mhuri. Saka iwe mukomana ungatadza sei kuichengeta mari? Hauna pekuti hanzi uchazoda kuti ndipe mwana school fees kana kuti chii? Ungori 1. Saka zvinhu izvi zvogoneka. Chengeta mari, mari inochengetwa. Tiri kutambira ma-RTGS munomu. But mari iyi RTGS haichengeteki zvavo. But kana mari yako yaita, tinototenga mayusa. Tatotenga mayusa aya, then pakusungirira. Mari inochengetwa. Ende mari inoda discipline. Ndo chekutanga chokuti chaungaita kuti ukwanise kuunganidza mari yako ikwane zvaunoda. Discipline pamari. Kana usina discipline haikwane. Vazhinji vari kucomplaina vachiti isu hatigoni mari shoma, tiri kutambira mari shoma, mari tiri kuwana mari shoma. Hakuna mari inokwana ende hakuna munhu anoda kupa munhu mari kuti abudirire, because iye ari kuda kubudirira pabasa papo paunoshanda. Saka ndo machengetero andakaitawo mari nekuzotengawo stand yangu. Ndo mawaniro andakazviita. Ndichadzoka futi nepart 3 guys. Thank you guys nesupport yamuri kupa. Tinongosimudzira nawo kune vamwe vechidiki vari kukundikana kuita zvinobatika muupenyu. Thank you.